Andi mamukasei? Mamukasei baba. Hanzi namedium ndikupeka zvinhu zvimuzviwache. Oh, alright. Ndikende bana kumatora. Maenda kwenda ndizi. Maenda kwenda, alright. I know it's okay. Ndikende mawache zvezvikutoti mangwano paminozoda kumapfeka nengaoma. Kofuti mama topedza kugadzirira ndi. Chikafu chatoita. Zvese chikafu chatoita chatoredi chitori patebho izvezvi. Nelanje yenye kubasa ndatogadzira. Ndichaenda ngodya zvangu ndisandabuda. Vanonnoerera vabava.